takatengerwa takadonetwa neDenmark under Engineer Without Borders Denmark. Mushini uyu unoprocessa tea inozi orthodox kana kuti oolong tea. Tinokwanisa kuprocessa oolong tea kana kuti green tea. Zvakanakira mushini uyu tisungohwadzirwadziwa kuti mushini kedu kadiki takadonetwa kane capacity ye 25 kg per day. Saka tea inoproduce imomo inotengeswa kunze kwenyika. Muno murokawa tikasi kuwana market nekuti vanhu wedu havasati wakwanisa kujaira kunwa tea. But tea is a special tea. Toka chita na 2.5 tea mashizha mawiri nehalf. Mashizha 2 iwaya anoproduce tea inonaka. Unoproduce zvakare tea inozi herbal tea. Ino ichikuita muutano hwevanhu. Tine mushini wedu wakadonetwa uyu. Then toita dryer redu. Dryer redu ine capacity ye 20 kg per hour. Saka therefore isusu varimi vedu tine 600 farmers. Production yedu tinoproduce 6 million kgs per year. Nemushini wedu uyu, mushini wedu waita muduku. Still totarisa kuti data wana batsiro. Kuti tikwanise kuwana mushini unokavha mafama edu. Chakanakira mushini uyu ndechekuti tea atinoprocessa pa mushini uyu tichitengesa kunze kwenyika. Kunze kwenyika kunotibhadhare maningi nenyaya yekuti kg racho kana kuti 1 gram yeorthodox inoita $6.55. Itaura kuti kg is $5. $65.10. Is comparing kumakambani tatagara tichitengesa makambani omahombe ari munyika mwedu muno muHonde Valley taitengesa tea yedu at 11 cents. Now wazokwirawo nezinokuenda ka 18 cents per kg. Ukakompea kubva pa 11 cents kuenda pa $65 per kg. Tinoratidza kuti zvine mari inokwanisa kuraramisa mhuri yedu yeZimbabwe. Totarisa zvakare tikutendawo hurumende president wedu panyaya yevision 30 yekuti processing machinery kana kuti value addition inofanira kutanga pagrassroot. Zvichikwira tototaura sisi kwaHonde kuno tatiwane small processing machinery yatikwanisa kuita value add kuvarimi vedu kuti tichawana tatawane job creation. Tine mukomana wedu ari apo atakatopinza basa waakutoshanda waakutobatsirika nawo nemhuri yake. Basa rikati kureti kana machinery yakati wandei tichatoemploya vanhu vakawanda even 150 vanhu. Therefore tea yedu inotipa foreign currency. It's a foreign currency ena. Zikufara nemishini wetakaunzirwa. Tinofunga kuti matambudziko etaisangana nawo achatiitirawo zvakanaka. Tatusangana nematambudziko ekuti kune mamwe makambani mahombe ataiendesa mari yataiona ishoma, uyezve minda mizhinji yapera kuvhunduka nekutosha titotana sei mari yacho isina chairi kutenga. Saka tinovimba kuti meshini yatakapiwa izvozvi tichaedza kufara nemhuri yedu, tichidyawo tichiguta, tichiwana zvimwe zvinhu zvatinoda kuti tiwandudzewo pamusha pedu, kuti tiitowo vanhu vanoonekerawo kune vamwe vanhu. Ndinofunga kuti zvichatiitira zvakanaka. Nditwa matiri kuwana zvimuyuzi pachirimwa chedu chetii takachisiya tisati kuita zveti patakasiyirwa minda inovabereka. Takata kuti zvibhadhara zvina basa bai takungoswirawo takagara tichingotsvagawo zvimabasa munharaunda medu. Asi nekuya kwakazoitawo muchini wetii wakaunzwa neDenmark akufara nekuti mabasa akuwanikwa, uye tinotarisira kuti pane zvichaitikawo pamberi apo zvekuti tinotarisira kufambawo nemota.